Maswera sei, maswera sei, vana vevhu, toda kugamuchirai nemufaro. Haleluya, Mwari wekudenga ngaakudzwe. Tinokutendai zvikuru nekuteerera kwamunoita soko zuva rimwe narimwe patinenge tichisheya nemi. Handiti kana musi poko tine tichisheera nesoko racho, Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Uyu musikana uyo handinaye pano uyu. Takazororana 21 years dzadarika. Mwari ari kutiitira zvakanaka. Amen. Saka toda kutenda Mwari. Handiti Mwari akatendeka, anoshamisa. Saka pari zvino takamirira vamwe kuti vauye. Rega timbokuridzirai kambo. Kambo kanonzi ko Lift Up the Name of Jesus, kachibva pa album No One Like Jesus. The five star worshippers. I'm going to lift up the name of Jesus. And it's an album, you know, no one like Jesus. Murugufara here, mana we Zimbabwe. Tinotenda shukuru nema likes enyu, nema love, nema comments enyu. Mara kukomborere. My Lord, Anzina Zendaya Stole, my favorite couple. Thank you, God bless you. Tinotenda zvikuru nema love nema likes, mara kukomborerei. Zikatinzwe kuti zviri kuita sei. Ndezvipi zvamunoda kuti tinge tichichinja paurongwa hwekuticha kwatiri kuita palunch hour.
chakanaka, hallelujah. Chingwa chidiki diki tiri kupinda msoko ramwari, ma like enyi ne ma love enyi tiri kuona ne ma comments. Mara kuitire chakanaka. Gatikumbire Apostle Felix Mutoko wati nyengeterere zvataka kupinda msoko ramwari. Baba wedu wakanaka mstara Jesu Kristu. Amen. Tinopa mbiri kwa muri Jehovha mwari wemasimba ose. Mm. Tauya baba kuzosangana nevana venyu baba. Mm. Kuti titaure ukuru wenyu nesoko renyu rine simba rekuponesa nekudzikinura. Matenda baba panguva ino muzita raJesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Support yenyu inoshamisa mufunge. Amen. Support yenyu inoshamisa zvikuru. Mara kuitire zvakanaka. Saka nechinguva chidiki-diki tichange tichiparidza handiti ka. But ndandine ka announcement mbichana. Kekuti nhasi uno mufungeka tiri pa anniversary. Muchiona nemusikana yeyu tiri pa anniversary kutaura kuno ku marriage anniversary. Makore 21 tiri pamwe chete tichifara tese, tichidanana, tichidzidzisawo vamwe, tichiparidza soko mufunge Mwari uyu ane tsitsi inyasha dzaMwari. Saka ndo zvatikutenda Mwari nazvo zvikuru. Zvino pane nyaya iri kuitika ku YouTube kumangwana na 3 PM. Ndichatumira link anditika. Kune nyaya iri kuitika because nhasi unoyu ianniversary yemuchato handiti. Then mangwana manje i birthday rangu manje. Saka mufunge ndamuka na 3 AM. Ndichinzwa kudzamirwa so kuti asi Mwari rudo rwenyu runoshamisa. Amen. It's not by might nor by power but by your spirit. So I was thinking ndoiteiko chicha ndingaita kuti ndive chikomborero kuwanhu handiti. Amen. Saka chimwe chezvinhu chandatotanga kuita nhasi uno ndechekunyora rimwe bhuku nyowani remotivation. Rafa ratofamba bhuku iroro kuti vanhu vagokomborerwa handiti. Amen. And chimwe zvemanje chazoya mupfungwa chatawirirana namai mutoko ndoda kutenda mai mutoko nekuti wati ngazviitwe. Saka isu tawirirana kuti unozviita ku YouTube but tikuona kuti ngazvitomboitwa mbichana ipo panapa mufunge support yenyu ka imani mimi sure lunch hour yenyu mazuva ese muchingouya panapa muchingoti supporter muchiteerera soko. Saka zvamuri panapa apa ndine mibvunzo yada kukubvunzai anenge ataipa apa akagona ka munhu iyeye uyo. Ane prize yari kuzopiwa. Handiti ka, unosarudza zvaunoda. Unoda kuti tigoku kocha marriage yako here one session ye marriage. Usually that costs about 500 pula kana kuti $50 per session. Handiti ka, kana kuti unoda kuti tikutumire album redu here. Tokutumira album redu, tongokutumira digitally kana via email or whatever means. Saka unosarudza zvaunoda. So ndakutobvunza mibvunzo ameno muri ready here? Album is how much? Vacha zvionera ipapo. All right, saka album runoita about $10 which is about 100 pula or so. Chiri kuita nditaure kuti musarudze zvamunodaka ndezvekuti hatidi kuti tiite seku itati mumwe munhu anga ari pakona. Pamwe album racho utori naro kudhara handiti. Saka pamwe utori ne album kudhara saka unenge wakuti ini ndoda kubatsirwa panyaya dzefinance because tese namai mutoko tiri ma financial wellness coach uyewo zvakare tiri ma marriage coach uye tiri ma business coach saka mumwe anogona kuti ini ndoda kubatsirwawo business ndoita sei so togona kupa session totaura towirirana totaura pazoom here kana kuti pachinyi kana phone call wofona haubhadhare tinongokubatsira pachena nekudawo kuti wagona kupindura mubvunzo watakubvunza panapa handiti ka. Alright, saka mubvunzo wekutanga unoti album yakaitwa na Dr. Wilbert Mutoko ne the 5-star worshippers. Musoro wayo unonzi chinyi? What's the title of our album? And album iyoyo ine ma songs mangani? Because kune vanga vachigara vachiteerera vaya vainzi vachichitsanangura kuti album inonzi zvakati, album inonzi iyo dzakati. Saka ukatogona ipapa uri kutowana opportunity iyoyo anenge angotanga kutaipa watowana opportunity ye coaching either business coaching one session is about an hour yeah or financial wellness session maybe uri kuti mari dzangu hadzinamira mushe ndoda kuadvisewa ndoita sei kana kuti ndoda kuinvesta but you are not sure to investor sei handiti ka kana kuti kuti marriage yangu hainamira zvakanaka kana kuti uri kuti inini ndoda kutsvaga
musikana kana mukomana balanzondoita sei vedu wei ndibatsire saka ukanga wagona kupindura ipapa uri kuzokochiwa one session for free kana kuti tokutumira album ndati album redu re five star worshipers title yacho inonzi chinyi uye rine ma songs mangani nai vedu wei hamusikuda ma prize here kana ndozviregedza tonozviita ku YouTube mangwana na 3 PM manje ku YouTube imibvunzo yachinenge yatochinja. Taipeka nai vedu wei ndirikuona vanhu vakawanda sereka pandisu ndirikuona ma love thank you ama love aripo zvechokwadi ndiriku appreciate nema like andirikuona baby mama ma like esari kuya zvinhu zvakanaka izvi ehe komenda izamai kachingoza mai alright. Song yatati chiridza apo inonzi chinyi. Then title ye album inonzi chinyi. Ma songs acha ari pa album mangani. Ko kana kungofembera alright kuchikoro taifembera. Hapana da taipa. Vedueka. Nei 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 nei. Saka zvatiwo zveku YouTube mangwana kashi. Zvatiwo zveku YouTube mangwana ishi. Zvaje ku YouTube mangwana. Saka ta alright murekani bovunza mvunzo wakachipa manje. Tati ini na mai mutoko takarorana kwa makore mangani. Oh, hanzi na Zendaya Sithole 15 songs. Eh, kugesa kwakatonaka ikoko. Wapota kwa shamwari but wazama ndizi. Ngatimuomberelei maoko. Eh, ngatimuomberelei maoko kwa Zendaya Sithole. Thank you so much. Vamwewo uzamai katoni. Album title yacho inoti chii uye ine ma songs mangani. Kana toparidza zvedu. Zvaramba zvanhasi. Alright, mubvunzo wechipiri unotiwo. Tiudzei kuti ndeipi teaching ye prayer. Yatakaita recently yakakubata obva waisummarize very fast woita ndiwo kutanga kutype apo very fast kuti title ye preaching yacho yaiti zvakati ndakabatikana neizvizvi zvindo zvamba yakakomborerwa nazvo handeitoni ndiyo number 2 yedu amana iyi anniversary yeda umana asiba kuenda nezvipo izvi amana amana musadaro amana enoita natakwenda handimonoti apa patikuparidza kuvana vevhu cheteka kana taenda kuYouTube manje kune kwasangana ku Nigeria kuSpain kupi nechirungu manje ikokoko ende vanhu vanenge vawandisa panapa tingori vana vevhu vashoma shoma zvetichitaura neshona yedu yakanakana ndofunga vanhu vari kutaipa handiti bebi ngandimbomirira ndofunga vanhu vari kutaipa rekandimbodzosera kasong kanga karipo kaika. Ah, nasi tinayo nguva zvedu. Ah, nevana vamai vedu. Hatingambodzokere nezvipo mwanasika. Taipai, taipai, taipai vadikani. Ndeipi teaching yakakubatai pamateaching esati achiticha. Inonzi chinyi. Zvakakubatai ndezvipi, zvatakaticha ndezvipi. I'm gonna lift up the name of Jesus. I'm gonna lift up his wonderful name. In your name, my songs are no papa album. I'm gonna lift up his wonderful name. I'm gonna lift up the name of Jesus. I'm gonna lift up his wonderful name. I'm gonna lift up the name of Jesus. I'm gonna lift up his wonderful. Simuza, zita ra Jesu. Nicha simuza, zita ra mambo. Ita tuleta, ito ra Jesu. Ita tuleta, ito ra murena. Kita tuleta, ito ra Jesu. Alright, zvanhasi nenge zvakona dokuta. Murapwa achida handitika. Vatoda kukutendai zvikuru. Regai tipinde musoko ramwari.
Nezuro, marimwe zuro, takatara pamusoro pemunamato we consecration. Kana kuti, alright, hanzi na Zendaya sitole nerera, ina zororo. Ah, kumanaka Zendaya, arikutraya wakumana. Nerera, ina zororo, yes, I video rataka uploada, yanga isiri marizo jaye. Yanga isiri marizo jaye, but I video rataka uploada. Hanzi types of prayer, na Caroline Chikuruo Usore. Types of prayers, alright. Chiti uza wani achoka Caroline. Woti tsana ngurotoka ziza kuti chipa iri unogona kuenda wato bata chipa iso shishu. Kaita fast fast. Ndoso wati wanwechizi mai wano taipa fast manji. Alright, saka. Na Zendaya ngawa ni something. Hey, na Zendaya. Hanzi na mai mtoko Zendaya na Caroline wanafana kupua something because ndo wari kumira mira. Saka zvaticha ita Zendaya na Caroline ga moti tumira ngati taurei mu inbox handiti mo moti inbox moti tumira email address yenyu kana mida kutumirwa album tokutumira album pa email yenyu kana muri kuda kuti mupiwe a coaching session makasununguka zvakare we can do that thank you ne kutraya kwa maita handiti ga Mwari kudenga kutire shakana. Ngaturuwele Zendaya na Caroline na wako andizi. Amen. Alright, saka. Takadziza pamusoro pe type ye prayer inonzi consecration. Kana kuzvichenesa pamberi pamwari. Ngandizika. Amen. Tabva ipapo tichibata dzidza. Pane imwe type ye prayer zvakare inonzi worship. Worship type of prayer. Nasu uno itrukubata pa mando ye munamato. Inonzi yo praise. Ha? Mando ye munamato inonzi chinyi? Inonzi praise. Kurumbidza mwari kumusimudzira pamwe pacho tinozviita nekuimba pamwe pacho tinozviita namasoko edu pamwe pacho tinozviita nekujaivha chaiko kujaivhira mwari pamwe pacho tigozviita nekuridza chinyi zviridzwa pamwe pacho tigoita tikisanganisa zvese izvozvo teita inonzi praise kurumbidza mwari kwakakosha mufunge atirumbidze mwari chete kana zvinhu zvakanaka Amen. Panga pacho zvinhu zvine zvisiri kutomboendeka. Rekai ndikudzei kamwe ka secret mufunge. Vazhinji vanoti hey nini ndotsanya stereo bada pana chiri kuitika. Ndonamara bada pana chiri kuitika. Ndakataura mufundisi bada pana chiri kuchinja. Rekai ndikudze mudikani. Wazama zvimwe zvese iye zvino chimbozama kurumbidza. Amen. Chimbozama kurumbidza. Pamwe pacho vamwe vari kushaya kana iri mbereko chayo chayo. Wanga uchida kusununguka mwana bati zviri kuramba. Uri kutadza kubata pamuviri handitika. Imbozama kurumbidza mwari. Amen. Tenga ma preparation emwana kana uri kuda mwana mukomana kana mwana musikana tenga makala anoenderana nemwana type yauri kuda iyoyo. Amen. Wotanga kurumbidza mwari. Mwari ndinokutenda, mwari ndinokupai mbiri. Munoshamisa mwari. Makandipa muviri, mukandipa murume, makandipa mukadzi, makandi worumbidza mwari uone zvaanokuitira. Amen. Hallelujah. Kurumbidza mwari kunokonzera kuti mwari aburuke pachake. Amen. Ukanamata mwari angu kutumira ngirozi. Ukanamata mwari angu kupindura. Asi ukamurumbidza anoburuka. Amen. Mwari ngaakudzwe. Amen. Rekai ndikuratidze kuna 2 Chronicles chapter 20 verse 21 to 30. Na ukatasa soko ra mwari pamwe pacho unongona kubatanidza worship ne praise ne thanksgiving. Zvese pamwe chete. Handitika. Toona isusu mambo Jehoshaphat. Vanga vavingwa nehondo dzinotyisa. Amen. Dzakawanda. Vachibva vati hama dzangu we ngatinamate vaibva namata nevanhu vavo vachibva vatsanya vapedza izvozvo 2 Chronicles chapter 20 verse 18 yatakaverenga nezuru hanzi vakawarara pasi vachiita worship the Lord Now vapedza izvozvo manje vakazoita kumwe kunenge kupenga chaiko mambo Jehoshaphat imi zvinhu zvekutenda izvi kunenge kusakwana chaiko chaiko hanzi verse 21 and when he had consulted with the people he appointed singers unto the Lord and that should praise the beauty of holiness as they went out before the army and to say praise the Lord for his mercy endureth forever ngatirumbidze hanzi akatora kwaya kwakuisa kumberi kweami imakambozvonoi kuti muri kuenda kuhondo Kune hondo dzakawanda dziri kuuya kuzorwa newe. Wogoisa masoja ako mumashure mekwaya. Kureva kuti Jehoshaphat ainzwisisa kuti kurumbidza mwari kune simba zvakadini. Amen. Verse 22 yobva yati, And when they began to sing and to praise, the Lord set ambushments against
the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten. Mukaramba mchiverenga ipapa 2 Chronicles chapter 20 from verse 21 zvichidzika kusvika ku verse 30. Inoratidza kuti pavakatanga kwaya payakatanga kuimbira Mwari vachimurumbidza. Jehovha akaburuka. Aburuka kwakubva akonzera kuti vavengi vabayane pachavo. Waizvisa here mudikani kuti kana ukanga warumbidza Mwari unokonzera kuti vavengi vako vatange kubayana pachavo. Amen. Hallelujah. Ndoda kuti uzive mudikani kuti kurumbidza Mwari kunokunda zvese. Saka mambo Jehoshafati vakahwina hondo iyi vaine masoja mashoma. Asi pamberi pemasoja iwaya vanga vakaisa kwaya. Kuratidza kuti atifani kurumbidza Mwari chete kana zvinhu zvakanaka. Tinofanira kurumbidza Mwari kunyange zvinhu zvakaoma. Kunyange tiri muCovid-19. Kunyange tiri mulockdown. Kunyange zvakaoma, kunyange muruma ati ndakuenda. Kunyange mudzimai ati ndakuenda. Kunyange mwana asingateereri. Kunyange basa rangu rapera. Kunyange business rangu risiri kuita. Kunyange mari isiri kubatika. Kunyange mbereko isiri kubata mudikani. Kunyange uchirwara neBP kana sugar diabetes kana whatever zvikukunetsa. Mudikani unofanira kuti urumbidze Mwari. Hatirumbidze Mwari chete nekuti zvakanaka. Tinorumbidza Mwari nekuti akafanirwa nekurumbidzwa. Tinorumbidza Mwari nekuti akafanirwa nekudini? Nekurumbidzwa. Tarirai mone Acts chapter 16. Verse 25 to 34. And at midnight, Paul and Silas prayed and sang praises unto God, and the prisoners heard them. Amen. Oh, wedwe, kuti wasungwa usina mhosva. Wasungirwa Jesu, wobva waiswa mujeri. Wakutonamata uri mumujeri, wakutoimba, kutorumbidza Jehovha. Dai vari vazhinji waiti kunamata chiifuta, hanchanamati. Hanchanamati. Ndaimushumiro ndangandichiparidza iye zvinondaiswa mujeri pamusana pani pajesu aripinga auya andirwire but kwete naPaul naSilas vakatotanga kurumbidza havana mbokumbira tiburitsei vaitotamba zvavo vachirumbidza Mwari wavo. Verse 26, and suddenly there was an earthquake. Uri kuda kuti Jehovha apindire musituation yako. Rumbidza Mwari. Rumbidza Mwari. Mukuoma kwezvinhu rumbidza Mwari. Mukunaka kwezvinhu rumbidza Mwari. Uone Mwari achikusimudza. Hanzi kwakaitika earthquake so that the foundations of the prison were shaken. And immediately all the doors were opened and everyone's bands were loosed. Hapasi kunzi earthquake yakaitika kudzimba dzese nemabuilding yes aiwa. Pakangoitika earthquake pa prison ipapo. Kunogona kuitika earthquake kumba kwako mudikani. Warumbidza Jehovha iwewe. Waisa music wotanga kujaivhira Mwari. Kana kuti kuimba nemuromo wotanga kuimbira Mwari wako. Kana kungovhura muromo wako wotanga kumumba mbiri. Mwari akasika denga nenyika. Mwari akasika makomo nenzizi. Ndinokupai mbiri nekuti makafanirwa nekukudzwa. Kunyangwe ndiri musituation yakaoma Mwari asi ndinokupai mbiri. Hallelujah. Mukarama muchiverenga from Acts 16:25-34 muchazoona kuti manheru mamwe chete iwayo. Mukuru wejeri iroro akati kuna Paul naSilas, ndoita sei kuti ndiponeswe. Amen. Akagamuchira Jesu manheru iwayo. Iye nemhuri yake vakabhabhatidzwa mumvura. Amen. Pakauya ruponeso nekuti Paul naSilas vakanga varumbidza Mwari vari musituation yakaoma. Rega timbosiyira mai mutoko ataure. Hallelujah. Amen. Kurumbidza Mwari kumuisa panzvimbo yake nenzira yekumukurudzira kana kuti kumutaura hukuru hwake. Yes. Munhu akaiswa panzvimbo yekurumbidzwa anokupa zvaanga asina kuronga kuti akupe. Yes. Ndikatanga kurumbidza murume wangu example ari pano kudai. Ndoti you are handsome my husband. Yes. Hey, you look good. This is nice. The way you smile. I love you much. Kasmaka zvakana vakaraidzera. Zvakafanana naizvozvo uchidaro kuna Mwari. Mwari makanaka. Yes. Makarurama. Makatendeka. Zvamataura Mwari munozvizadzisa. Yes. Muri Mwari mukuru kuru. Muri Mwari anoshamisa. Muri Mwari ane ngoni dzinogara nekusingapere. Mune muri Mwari ane rudo rukuru. Muri Mwari ane tsitsi. Munondida Mwari. Makatendeka munoshamisa. Zita renyu ngarikudzwe ribatwe noutsvene. Uchimutaurira kudaro Mwari anonzwa manyawo. Bhaibheri soko raMwari rinoti
kurumbidzo dza rumbidzo dzekurumbidza dzatinoita nadzo Jehovha chikafu chake. Yes. Zvimwe zvese Mwari anogona kuzviitira ega asi agoni kuzvirumbidza. Kana imukaona munhu achizvirumbidza ega, pfungwa dzenyu munotoona kuti munhu ipfungwa dzake dziri right here. Nekuti azvifaniri kuti munhu azvirumbidze. Asi Mwari nekuda kwemabasa ake makuru nezvese zvaakaita ndochinhu chaanoshayiwa ichocho. Haleluya. Kushayiwa ndozvaakatosikira munhu kuti munhu amurumbidze, amude, amunamate, amurumbidze. Amen. Ndozvatakasikirwa naMwari. Haleluya. The praises of God. Kuti dzibude mumiromo yedu. Kana tikasabudisa miromo yedu kuti irumbidze Mwari, Jesu ndopaya paakati kana musingadi kurumbidza Mwari, nematombai achandirumbidza. Saka Mwari haamiswi nemunhu kuti ashaiwa munhu anomurumbidza. Aiwa, isisu ite benefit kana tichitomurumbidza Mwari. Nokuti iye zvese zviri panyika panapa zvinomurumbidza. Paunoona miti ichidaiwo, mashizha ichidaiso, iri kutorumbidza Mwari. Mangwanani ngwanani uchinzwa shiri dzichiridza, ma types of music inobuda mumiromo yayo, uchimuka payapaya uchinzwa shiri dziti ti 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 ti, dziri kupa mbiri kuna Mwari. Ko iwe wakasikwa nemufananidzo waMwari, zvakadii kuti umurumbidze? Amen. Nemvura, nemakomo anomurumbidza. Hapana chinhu chakasikwa naMwari chisingamurumbidze, asi chinomurumbidza nemarumbidziro acho. Asi isu takapiwa mukana wekuti nemiromo yedu tipe mbiri kuna Mwari. Haleluya. To declare his praises. Haleluya. Kurumbidza Mwari kunoita kuti Mwari aburuke iye pachake. Kurumbidza Mwari kunoita kuti hondo dzakakukomberedza dzose dziwire pasi. Kana wanamata waona kuti hazvisi kufamba, hapana mhinduro iri kuuya nekukurumidza. Chinja gia. Utange kurumbidza Mwari. Mwari ndinokutenda iwe uchiona kuti watarisana nerufu, iwe worumbidza Mwari. Mwari makanaka munoshamisa, nokuti makandivimbisa musoko renyu. Mukati imimi, you will deliver those that are appointed for death. Lord, I glorify you. You are worthy to be praised. You are worthy to be honored. You are worthy to be glorified. Hanzi anofeka rumbidzo, majesty and honor. Ndiyo nguo dza Jehovha. Uchimurumbidza uchimutaura izvozvo, Mwari anofamba pamusoro pamakerubi. Hanzi izvo anochova ma clouds as his chariots. Ma clouds anoyatora se chariot yake. Wow. He is a mighty God. He is a mighty. Ngatidzidze kumupa ukuru wake, timurumbidze muone zvaanoita paupenyu hwako. Haleluya. Murumbidzi anorumbidza Mwari anogara pedyo naMwari. Akaita semboni yeziso raMwari. You are untouchable because unorumbidza Mwari. Nokuti chikafu handichataura kuti kurumbidza Mwari ndochikafu chake chaanodya. Hakuna munhu angada munhu angatamba nechikafu chake. Anoziva kuti apa ndopanobva chikafu changu. Uri munhu akakoshesesa, anorumbidza Mwari. Kwouyawo zvake mumwe munhu achida kutamba neupenyu hwako. Chokwadi anorasikirwa neupenyu hwake nekuda kweupenyu hwako, nekuti uri mboni yeziso raMwari. Unogara murumbidzo dzaJehovha. Unorumbidza Mwari usiku nemasikati. Haungoendi kungononamata nguva dzese uchikumbira zvinhu, asi unonamata uchirumbidza Mwari. Dzimwe nguva hauna kana chekukumbira, asi unenge uchingorumbidza Mwari. Munoshamisa Mwari, munoshamisa Mwari. Uchingoisa music dzekurumbidza Mwari. Muri mukuru Mwari, muri mukuru Mwari. Munofamba pamusoro pema waves emvura. Munofamba pamusoro pemafungu egungwa. NdiJehovha iye. Saka tinofanira kumupa mbiri. Haleluya. Haleluya. Amen.
Regai tisenguwa kuna apostoli. Tino tenda shukuru mwara kuitrei shakanaka. Tatenda shukuru ne marizo yakanaka. Hallelujah. Amen. Mwara kuitrei shakanaka mfunge. Tukukunyenge tererai kuti mwara kuropa fazei. Muwene zwara kanaka. Anditika kune wasatu wa gamchira Jesu Aishena mponesu wawo. Saka ntuda kutindina mate na weiko zhinu. Nevaya wa imbo enda kuchecho wa imbo namata. Asa waka dzokera shure zhinu wanika mfunge. Atipo kukujajai. Saka taura wuku namata ya iko zhinu. Muna mate mchiti ishe Jesu. Dinouya kwa muri. Amen. Ndiitewo mwana wenyu. Mm. Ndiregererewo zvakaipa zvangu. Mm. Handigoni kuzviponesa. Amen. Dzimai zita rangu mubhuku rerufu. Mm. Munyore zita rangu mubhuku roupenyu. Amen. Ndinokutendai mambo Jesu nekundichenesa neropa renyu. Mm. Hallelujah. Amen. Makorokoto. Mazvarwa pacha. Mamwana waMwari. Amen. Zvamakatadza zvaregererwa. Amen. Kubva nhasi moverenga soko raMwari zuva rimwe narimwe handitika ngativerenge iBhaibho zuva rimwe narimwe tifide mweya yedu. Ndikandikumbire Apostle Felix vati vakuropafadzei vose vagamuchira Jesu iko zvino nevanga vagara vachina matakare. Baba ndinokumikidza mweya yauya kwamuri pazuva ranhasi. Zita renyu ngarikudzwe baba tinotenda. Nemweya emaponesa muwasuke nekuvanatsa neropa raJesu. Mwari wamasimba ose muwape nzara nenyota yekutsvaka chiso chenyu. Ndinonamatira vose vari kutsvaka kunaka kwenyu Mwari. Baba kuti muwazadze nesimba nerudo nekutsvaka chiso chenyu. Mbiri ngaive kwamuri baba nevose vachateerera kuvhidhiyo iri. Ngavaponeswe vanatswe mweya yavo baba. Vazive nzira yekufamba nayo nekufamba nemi muupenyu hwavo hose. Mazviita baba musara Jesu Kristu. Akafaka muka. Amen. Amen. Mwari akuitirei zvakanaka. Saka mangwana atisi kuita lunch hour preaching panapa. Tichange tiri ku YouTube. Handitika? YouTube channel yedu inonzi Dr. Wilbert Mutoko. Mukangosecha kuti Dr. Wilbert Mutoko. Amen. Uye ndichatumira link yekuti mugo klika. Kana manga musati masubscriber ku YouTube channel iyoyo mova magara ma subscribe nekuti tichaita competition na 3 o'clock mangwana maskati kuda kuti muwine wedwe vanowina album vanowina ma coaching sessions tichiri kufunga zvimwe zvekuhwinisa futi. Amen. Saka mangwana manje mouya wamakagadzirira ndingokupaika kuruma inzeve mbichana handiti masvika pa YouTube channel yedu handitika zvamunofanira kuita mufanira kusubscribe mobaya notification button handiti kusubscribe handiti kungoklika red button rakanzi subscribe mova maklika notification button kabhero kayakaya kuitira kuti pese patinouploada mavhidhiyo mova maagashira. Then imimiwo tendererai tendererai mumusha macho imomo YouTube channel medu muwanawo mamwe mavhidhiyo amunowacha kana anodarika 30 minutes zvichienda mberi onyora zvimanotsi zvako kuitira kuti patotanga kubvunza mibvunzo manje iwewo taura ndakavacha vhidhiyo rinotsvaka because ndiwo mumwe mubvunzo changu uripo hamana ndatolikisa exam panapa. Daligiza exam akumana mumwe mubvunzo uchange uchidaro kuti nderipi video rawakawacha rinodarika 30 minutes pa YouTube channel yedu right kudini. Amen. Saka kana wataura izvozvo uye uchiradza kuti wakasubscribe ya subscriber ipapo then price yako yatouya. Saka hama dzangu musapose zvinhu zvanditi marapitire zvakanaka vane mibvunzo sunungukai kuti bvunza Zendaya na Caroline Makorokoto nekuti mawina nasunu. Saka tichakutumira izvipo zvenyu tozokumbira kuti mutipo ma email yenyu nekuti udza mu inbox don't mind kuzotumira zvenyu pa ma comments excuse me mungotumira mu inbox kuita kuti mutiudze kuti tokutumirai pai zvipo zvenyu uye muda zvipo zvipi handiti muda album here kana muda coaching session. Tatenda mwari kuitire zvakanaka muene zvora kanaka. See you tomorrow on YouTube. Thank you. Thank you. Bye. Bye. I love you. Mwah.